Teachkatch MTV hino kupa inyaya zakasiyana zinoitika mu matunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa. Munoyeuchidzwa Teachkatch MTV, tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,